Udofo hunotangira pakubvuma kujoiniswa kuhotspotwa kunzi uvenge munhu asina kutadzira. Vazhinji vedu nhasi ukabvunzwa kuti munhu waunovenga uyu akakutadzirei, you can't say. Wakangoona mumwe munhu waunofarira achiti ningi ndinomuvenga, ndingi ndakamumaka, ukabva watanga kutongoti munhu ndakamumaka. Wakangonzwa mumwe munhu achikudza kuti ningi haiti, haatomboiti, muroi, wakabva wamhanya negospel kuti ningi muroi. Wakangonzwa kuchinzi ningi uyu zvikadai, akanzwa wacho akazvitaura naiye akangonzwawo mumwe munhu achitaura, akanzwa wacho futi kutanga akanzwawo mumwe munhu achizvitaura. In the process you end up being hotspotted to hate people that have never offended you. Munoziva chinoita upenyu, life so. Upenyu zvaunoita, one day, hakuna anoziva ramangwana. Unofuma uri pakona pekuti vanhu vaya waihotspoteswa uchinzi tuka ningi, venga ningi. Unofuma uchivanoita paupenyu. Never say never paupenyu. Chero zvinhu zvakakunakira sei, chero zvinhu zviri rozi sei, zvinogona kungofuma zvakangochinja kudai. Makamboona bhurumengo parinodonha muti, rinodonha richinowira pasi nemutsindo kuti zvinoitika even kuvanhu. Tichikura takambona vanhu vainzi vane mutsindo, mari nemutsindo. The next day vakafuma asina kana chinhu, zvokuti you tend to ask yourself kuti chichaitika. Saka let's be very careful pakuhotspotwa. Kunzi venga ningi, farira ningi, venga ningi, farira ningi. Mira munhu akuitire zvakaipa iye pachake, then you have a reason yekuvenga munhu iyeye. Kana usina mboitirwa chakaipa nemunhu iyeye, why do you have to hate someone? Do you know kuti mutoro wekufamba wakatakura hate unorwadzai wakautakura? Unofamba uchirwadziwa nehate nekuti pese pauchaona munhu uyauya asina mbokutadzira uchangonzwa kungobatikana so, kungorwadziwa so, for nothing, for mahara. Dzidzai kumbomira wega. Zvazvokuti ndiri team ningi, team God ndo yega team isingaluzi. Ahoi team God, ahoi ndo yega team isingaruzi. Aya matimu yedu evanhu aya anorusa, anopera power. Team God ndo yega inowina, ndo yega ichisara ikamira it is the standing family only. Anditi muri kunzwa team love who always conquer. Stop getting hotspotted every time nevanhu. Muchiudzwa kunzi ningi akazodai, ningi ngatimuvenge. Vakazodai ngativavenge. Zviwenere wega. Vanokuhotspotai vachaivava, mumbotanga mavabvunza kuti naiwe iwe wakambonyatsotipawo karizeni iwe pachezvako wakamboitirwei. Muchaona kuti anoti nda. Imikai, kune vanhu vanotohotspota munhu zvokuti anosvika pakuudza life yemunhu isingazikamwi nemuridzi wayo iye anoiziva, isingazikamwi newe muridzi wayo iye munhu iye anoiziva. Obva umubvunza kuti neiwe gara zvendakangama tinozivandirana kupi? Hamutozivani. Chinhu chinonzi hatred chakaoma, chinhu chinonzi hotspotting chakaoma, but chandoziva paupenyu, ukachera gomba ndionorira mariri. Ukazvicherera gomba uchicherera vanhu unowira mariri. Hatisi kurwa mangwana nhasina kuti rega timbobatsirana, because team ningi vazhinji vacho kuhotspotwa chete, hotspotting chete. Hapana chawakaitirwa nemunhu, wakangohotspotwa chete. Come on guys, you are old enough to sit down and see kuti ndohotspotwa munhu akandiitirei. Ndovenga munhu uyu zvondoti ndotoda kutowisha kuti dei afa akandiitirei. Mwari ari mubatsiro wedu mangwana nanhasi. Hatisi kurwa bata kuti tiwonesane.